Ini mumusha medu Maita Hurombwa mune ushereketwa hurimo. Kune vamwe vanhu vari kubata zvinova zviri kupedza vamwe. Ndine hanzvadzi mbiri dzakafa zvisina tsarukano. Kozoti amai nababa. Baba vakangodonha ndokutofa. Amai vakangopupira furo ndokutofa. Saka patakazofamba ini nevanin'ina vangu tikaudzwa kuti muri kupera mose. Isuwo tasvika pakupererwa. Ukuwo mudzinza medu mune vamwe vakabudirira zvisingaiti, asi kuti vabatsire dzimwe hama havakwanisi. Hama idzi dzakabudirira dzinobatsira chaizvo vatorwa. Saka mukufamba takatonzi mumwe wedu ari kutodonhedzwa. Isuwo sevanhu tangobatira hana mumaoko. Tiri kutsvakawo anokwanisa kuita go back to sender nekuti tatambura. Saka zvakaitika pakafa amai vangu. Ini ndaiva kuno kuSouth Africa, asi amai vasati vashaya vairamba kunogara vachichengetwa nasisi vedu. Saka amai pavakazotorwa nasisi, hama dzaitozeza kunoona amai nekuda kwemabasa asisi vedu. Saka munin'ina wangu akazoenda akanotora amai akaenda navo kuchipatara. Asi amai havana kuzomboita mazuva ndokubva vatoti sarai. Amai vedu vasati vashayika, munin'ina wangu akamboti kuna sisi, ko madii kumbofamba kana kumapostori? Asi akaudzwa makunun'unu, akafunurwa akatukwa kunzi makangwarisa stereki vana vadiki, munoda kuenda kumapostori kunodii? Ini ndichisvika amai vainge vava kutoda kuendeswa kumakuva. Takati tava kubva kumakuva, ndakadaidzwa nevamwe vechechi yepostori vaiva panhamo dzaamai vangu. Vakati ungwarire. Saka manheru acho iwayo ini ndakabva ndakwira bhazi kuti ndikasike kudzoka kuno kuSouth Africa kubasa. Asi hanzvadzi yangu muroora nasisi vangu hanzi vakangonyangarika kuma7 to 8 kubva dzasvika 9, 10, 11 vasingazivikanwe kuti varipi. Hanzi vanhu vatorara ndipo pavakazongobudikira from Norway. Hanzi nyangwe pakubvunzwa kuti vaivepe hapana mhinduro yakabuda. Saka vedu weye tiri kutsvakawo vanokwanisa kuita go back to sender. Asi mari yekutanga tabhadhara hatina, asi basa rikashandwawo zvakanaka tinokwanisa kuzotenda. Maita zvenyu vedu weye.